Toda kutenda Mwari kuti tasangana ende muchiri youth ende franchise yenyu ichiri kurana. Mwari akuitire zvakanaka. Unoziva kuti dei ndirini iwewe ndaita zvinorova. Ngoti inini ndatarisa nekuvira kwezuva rako richiri padenga. Saka uri kuverenga mazuva ako nemasaga. Isita kupima neteaspoon. Saka anopima nemasaga anoita sezvinonzi ane nguva. Isu nive teaspoon taakunzwisisa kuti nguva yakakosha. Saka vana vangu ndoda kuti ndikuudzei patichataura nenyaya zvinobatika zveupenyu. Pase pese pauchaisa nguva. Nguva itarenda rakapiwa munhu naMwari. You shall give an account. Zvekuti mukomana wacho aive tsotsi uchitsotswa uripo. Inonzi story. Ende Mwari haazi Mwari wemastori. Munomboziva here kuti vana vangu kana kuri kuti munhu apiwa nguva, panguva iyi simuka mwanasikana aigona kuita Pythagoras theorem, asi iye akasarudza kumbofamba naArthur. Zvinoreva kuti aramba Pythagoras panguva yePythagoras, akafamba naArthur panguva yaPythagoras. Nyangu achazoziva Pythagoras, achamuziva out of time. Saka zvinhu izvi zvinoda kuiswa pachena kumunhu wese agere pano. Kuti hatingomhanyisani nezviitwa chete, tomhanyisana nezviitwa nenguva. Nekuti Mwari mutari wenguva wakatara nezvinoitwa munguva. Saka zvisina kuitwa munguva hazvizofi zvakaitwazvo. Kungoti imi hamudi kuzvihwisisa, but ndozvezvokwadi uye zvingatendwa. Vanhu vazhinji vauri kufunga kuti vari kurarama a successful life. Some of them are not even 1% of where they are supposed to be. Ende imhosva pamberi paMwari kutamba nemukana. Saka tauya kwamuri imimi sevana kuti ibasa redu rekuti imimi raramai zvakasiyana nezvedu. Kuti patakakohwa maviri mukohwe 10. Nekuti kufamba kudai munogona kufunga kuti ndiri munhu kwaye nyamba rangu tarenda ndakaviga. Asi pandakaricherera ndaiti wisdom. Ngoti hamunzwisisi, ndofunga sekuru wangu achakunamatirai pastor Tunira kuti munzwisise. Inini pari zvino ndiri kumbotaura zvepano pasi kuti nhai mwanangu, tarenda raunoviga mumunhu, iye akanzi naMwari usaise kutenda kwako mumunhu anoshanduka shanduka. Uri kufunga kuzodii? Because munhu waunovimba naye kudarika anovimbwa naye ndiye akakudza kuti uri wechi6. Yafa. Now patichange tichidzidza, inini nemi todzidza, tinenge tichitaurira navana vangu zvepano pasi. Mazvibata. Pamusana pekuti sataenda kudenga torarama pano. And Jesu anoti, and this is eternal life, to know thee and Jesus Christ whom you have sent. Nhasi unondoda kuti tiwirirane kuti upenyu is more spiritual than physical. Hakuna chinhu chinoitika panyika iri physical chisina kudecidwa in the spiritual world. But there are two spirits. So by the end of the day, hakuna, uri kunzwa mwanangu, hakuna even a relationship yemunhu yaakaita nepfungwa dzake. Akaitirwa nepfungwa unomucontrola. Therefore, everything chatinobata pano pasi chinodependa newatinotya newatinonamata. Nekuti kwese kunamata. Ndoda kuti muwirirane neni. Kana mawirirana neni, imune makamira nditika ndichakusenzesai semuenzaniso. Ndoda kuti tiverenge nyaya yemaPhilistines. Muri kuziva here kuti maPhilistines muchiverenga mukati mebhuku ra1 Samuel chapter 5 nebhuku ra1 Samuel chapter 4. VaFilistia vanodai, inini ndiri kuparaphrase. VaFilistia vanoti vasangana nevana veIsraeri kuzorwa hondo.
Zvinonzi vasangana kuzorwa hondo, vaIsraeri vakakundwa. VaIsraeri vakundwa vakati tiri kukundwa pamusana pekuti ark haisi pakati pedu. Ndoda kuti muzive kuti vakafunga areka vakundwa. Asi havana kufunga Mwari weareka vachiri kupati. Wachikaranga. Because areka yaMwari haiwanzofungwa nemunhu ari murelationship, inofungwa aroorwa murume asina kudzoka kumba. Ndopoda kunotorwa ark kuti isolve maproblems ayaifanirwa kupreventa. Iwe calculator inodiwa uchienda kunonyora maths kuti uedhe manhamba uwane answer, kwete kuverenga maunits. So munonoverenga mega Bible zvandotaura ndezvazvokwadi, ndichangoverenga vhesi imwe kana mbiri. Vana veIsraeri vafunga areka yaMwari panguva isiri yekufunga areka. Zviro kwazvo areka yaMwari yakauya, but it was not part of the war. They invited God as an observer in a war that he has nothing to do with. Because Mwari haana kufanana nasisi vako vasina musoro vanonodenerwa vachingouya vachirova. Mwari anorwa hondo dzevanhu vari muhondo yake. Asi haufambe unodena mago unohwanda muna Mwari. Because Mwari anoobserva kuti ungochida kudii pamago atakataura nezvawo. Vanangu ndoda kukuudzai kuti izvo prayer is not going to solve all your problems. Asi zvinoitwa neprayer inga zvinotaurwa kuti it does not substitute duty. Tichasvika nepo. Yauya areka. MaFilistia ndokurwisana, iwe ndiwe muFilistia. Ndokurwisana nevana veIsraeri. Varwisana nevana veIsraeri ndokuvakunda. And to the Philistines it meant kuti kana takunda maIsraeri takunda naMwari wavo. Ndokumva vatakura areka. Bata usaome mtezo. Ndokumva vatarika areka. Ndokumva vatakura areka yaMwari. Kwavari areka was not a representation of God's idea. Ndiyo yaive Mwari. So vakati, isu kwatinobva uko tina Mwari wedu anonzi Dagon, watinonamata. Tave newechipiri anove areka yatinoshandisa muhondo, because history yevana veIsraeri yekukunda vaive nayo. So when they left they thought tapa advantage kuti tina Mwari akunda vaIsraeri, naMwari wevaIsraeri akakunda vana Faro. So when they brought the ark home, they thought they were victors. Until vaenda nayo kuAshdod. Ndo pavakarealize kuti yaifunga kuti iwini was double loss. Ndofunga unonzi kwachikarangaini. But yanga isiri ake here. Asi yakanopfugamisa Dagoni pane kukwidziridza Dagoni. Imboimajena mwanangu, wakagara uri pano, Mwari achiti ndoda kukukomborera. Mwari oti kune uyu, nekuti wakaramba zita rangu ndoda kukutuka. Iwo oti Mwari ndiye wandinoda. Paunoenda kunonamata neareka yaJehovha, ichasimudza uyu here kana kuti icharimainda Mwari kuti pane basa rinoda kubatwa pano isati rabatwa. Bapana, let me tell you and let me be honest with you. The first thing chinoitwa nemunhu akutsvaga shamwari yeupenyu, chinoitwa nemunhu achada kuita mai chaivo, chinoitwa nemunhu achada kuita baba chaivo, chinoitwa nemunhu achada kukurira, ndechekuti Bhaibheri rangu rinoti, seek ye first the kingdom of heaven and his righteousness. Haringotauri nekingdom,
Lord, seek the kingdom and seek the righteousness. After seeking the kingdom and the righteousness, Jesu omba ati, chisarai pano, nekuti ndakumbodzokera kuna Baba. Kana ndadzokera kuna Baba ndichakutumirai mweya mutsvene. Pamusana pekuti kana muri pano panyika, this world is more spiritual than physical. You need the spiritual eye to choose for you. But the problem is that you have made a choice and you are bringing your boyfriend to God. Who do you think you are? Kune munhu ane chikristo chinokamina, ane relationship yaari kuti ikomborerwe. Yeti Mwari ari kutaura kuti no, inini I must be leading and you are following, so that whatever you get from me. The prayers that I want from you are not prayers dzekutesta kuti chiri sei, ndekungotenda nekurumbidza Mwari kuti mabasa enyu akavimbika anoonekwa, because you are ahead and I am behind. And most times patinogara pasi tichiita counseling, it's not counseling that you want. Chatiri kuita ichocho ndekuti you want us to bless your errors. Uri kuda kuti vanhu vasingafanirwi kukunzwisisa vakunzwisise. When God wanted to protect you from them, but you decided to run away from protection, then seek protection whilst you are in the as an endangered species. Uchinzwirwa tsitsi pausinganzwirwe tsitsi nekuti makaramba Mwari. Inzwa kuti vana veIsraeri vanoti kudi, varume ava vanoti kudi. Una 1 Samuel chapter 4. Ndiri kuverenga inoti izvo pavhesi ya7 na8. Rangu rinoti, and the Philistines were afraid. Pavakanzwa vana veIsraeri vachipururudzira areka yavaiziva kuti Mwari wavo anoita zvikuru. And they said, God is come into the camp. Unoziva vanhu vasingatye Mwari vanofunga kuti Mwari weIsraeri anoita kudaidzwa achiuya nekuti anenge asipo. Mwari weIsraeri chakanga chisipo imanifestation yesimba rake, but kuti vana vari kurohwa aitoona. Anga aripo mukembe. And they said, woe unto us, for there has not been such a thing than this. Woe unto us, who shall deliver us out of the hand of these mighty gods? These are the gods that smote the Egyptians with all plagues in the wilderness. Noza hapana chinhu chinoziva chechichichi chekuti vaitoziva Mwari nemabasa ake makuru vaiaziva, nezvaakaita kuna Faro vaizviziva, nekuti rwizi rwakapatsanuka vaizviziva, nekuti vana vakafamba muRed Sea pakaoma vaizviziva, kuti mana yakadonha kudenga vaizviziva. Asi still pakanzi hondo ngairwiwe, they said let us try. Kanzire katimbozama. Kunyangwe vakanga vakapoteredzwa negore rezvapupu, vachinyatsoziva, dei vana vangu mainzwisisa, vaitoziva kuti sisi vangu vakaita mukomana at 16 years, vakamikitswa at 17 years, vakatizira at 17 and half, vakaona nhamo for 2 years, vakadzoka at 19. Izvinezvi vari kureverenga nekenduru vaizviziva. Papasina chakavanda. Papasina chakavanda kuti baba vako vanomwa doro havadzoki kumba. Iwe wakatozopedzerwa school fees nemari yezviyo. Asi boyfriend yako inomwa kudarika baba vako aizviziva. Saka problem yakanga iripo haizi lack of information, but carelessness and negligence. But clarity was there. But still, vakati regai timbo try. Hapana asingazive vana vangu mugere pano.
because vanhu vanopupura muchechi, vakashaya maschool fees vachawana, vakarwara vakaponeswa. Hapana asingazive kuti with God you go far and without him you go nowhere. But the problem iripo ndeyekuti because you have chosen your nowhere, you want to fast for it so that it becomes somewhere. Hapana asingazive vanangu. Hapana agere apa asingazive. Ani mamuchiseka panzi mhombwe dzisimuke muregerwe nezita raJesu mambva maseka. And you thought you were laughing at the idea when you were laughing yourselves to hell. Because vanhu vanofunga kuti ndikavanda munhu ndavanda Mwari. Nyamba haugoni kuvanda iwe. Because you know the truth. Unoziva vana veIsraeri, Jesu anozobvunza umwe musi kunzi maitsvageiko kuJorodhani? Makanga maenda kunoona rutsanga ruchirwa nemhepo here? Makanga maenda kunodii? Why? Because John aiparidza mharidzo dzekutendeuka nekutiza zvivi. Jesu achiuya kuti ndoda kukubhabhatidzai nemoto nemweya, akaona pasina ready to be baptized because they had not repented. Then Christ was so worried. Therefore, why did you go kuJordan kwaiparidzwa mharidzo dzekutendeuka mukadzoka musina kutendeuka? Maundishaisa basi. Kuti wauya kuno kukempi unonorohwa part 2 naSatani. Wauya kuno kukempi uchibuda pano unomitiswa. Wauya kuno kukempi dzimwe unotodzitakura kubva kuno. Wauya kuno kukempi unoenda paWhatsApp kuti dzokera back to the past that you are trying to run away from. Wawingei. Hatiti manzwa kuti muri vanhu vakuru imi. Hapana munhu wezera rako iri anofambira mahara. Munhu wese achibva kumbani nyatsoziva kuti 2025 hapana chakabuda, 2024 hapana chakabuda, 2023 hapana chakabuda, 2026 handitore by surprise. But here you are, surprising the master who wants to take you to places. Hakuna mwanangu ndokuudza kuti unofa uri rombe. Kwete nekuti Mwari akakurongera urombe, asi wakarega nguva dzakatarwa dzichidarika. Vamwe mugere panapa, they are dating their marriage. Vamwe mugere panapa, they are dating their success. Vamwe mugere panapa, they are dating their future. Vamwe mugere panapa, signature dziko vanogara dziri kutoiswa. Iwe ugere panapa, uri paWhatsApp naJohn wekumabvuku asina basa. You know, in the presence of God, you are absent. Mwari aripo akutsikai pamusasa kuti ndiri kutsvaga wekupa zvipo netochi, and you hide from salvation believing there is a tomorrow, but when all that a man hears is today. Ndaitaura nevamwe vana patakaenda kumusangano wechechi isingazikanwi. Taenda kumusangano kuya paive nevasikana vakasvika vakanga vari pafoni. Handisi kuti kuenda pafoni kwakaipa because unenge uchiverenga mavhesi. Ivava vanga vasiri kuverenga mavhesi vari pafoni. Unoziva pandaiona vakomana vachisumuka vachiti uyu ndiye musikana wangu, ndakanzwa kurwadziwa kusvikira pabhonzo. Ndomba ndadaidza vakomana ndikati izvo ndavasumudza ndikati musatsvairire mararamba. Pamusana pekuti asi ndotaura rafu. Handisi kuti marara akaipa akanaka kucompost. Because ane zvaanogona kuita. So the first challenge iri kuitwa nemunhu pari zvino, dei maiziva simba riri mumunamato, hamai waste 4 days. Waibva panapa so walking tall,
uchizviziva mupfungwa dzako kuti dei vaiziva zviri mandiri vangadei vati tipei mvura mhenyu. Unfortunately munokanganwa kusvika nguva yapfuura. Ndo chekutanga. Chechipiri vana vangu chandoda kuti muzive ndechichi. Bhaibheri rangu rinotaura nedzimwe shasha mbiri dzaive zvipfeve. Vese vari 2 vakaenda pamberi paSolomoni vanonzi zvaive zvipfeve. Handizivi kuti vanhu vese vaenda ipo vaitaurwa nemabasa avo here, asi ava vakadzi 2 pavakauya pamberi pamambo vakanzi zvaive zvipfeve. Ende chakanakidza nezvipfeve izvi zvese zvakabata mimba. Upenzi mubhizinesi reupfeve kuita mimba, because factory inovharwa. Handisi kuti I hope muri kunzwisisa mune brain. Kuve smart mubhizinesi reupfeve kumeka sure kuti haufa wakabata mimba, pamusana pekuti unodzida 22 days dzebasa nekuti ndo pane mari yako. But here are 2 prostitutes dzaigara muimba imwe chete dzinobata mimba zvekubereka mwana 3 days after one another. Zvinova kuti dzinogona kunge dzakabatwa 1 day nemunhu 1. Handisi ndo zvakaitika. Asi vasvika pamberi pamambo, pane chinhu 1 chandinoda kutaura. Umwe akati, ndauya neuyu nekuti nezuro takarara uyu akatsikirira mwana wake akafa, akatora wangu. Saka mambo, patauya pano pamuri hatina kuuya kumharidzo yekuziva Mwari nekuenda kudenga. Imbofogetai zveupfeve hwedu, timbodhila nenyaya iri patebho yekuti mwana mupenyu ndewani. Unonzwa chichona iwe? Vaizviziva kuti tiri chii? Asi vakati nyaya yatambouya nayo nhasi ndeyekuti muupfeve hwedu toda kungoziva kuti mwana mupenyu ndewani. Chii chaunodzidza kubva ipapo? Chinhu chekutanga ndechekuti izvo kana uri pambi ukaita nhumbu ukabereka mwana hauchakwanisi kurara sepambi. Unonzwa chichona? Ndati kana uri chii ukaita chii haucharari sei, because pambi yave mai. Saka waufanirwa kurara with care. Mese kwamunobva pane here anoziva mwana akatsikirirwa namai? Kana 1 ndiudzeiwo 1 wamunoziva akafa atsikirirwa namai. Because mai vabereka vanotoziva kuti nyangwe ndiri muroyi handiendi nemwana anodonha murusero. Ndinofanirwa kuti kunyangwe ndikaroya asi kumba handizi muroyi, ndiri mai. Saka ndinobva kumba kwangu ndoenda kunoba ndodzoka handibe kumba. Zvinofamba sei mwanangu? Kana kuti ganimbosiya. Chepiri, varara sepfambi ndombva vatsikirira mwana ndokumbva afa. Kunyangwe vachiziva kuti mwana wavo vafa vanoda mupenyu. Number 3, ndokutora asiri wavo ndokurega kuchema mwana wavo. Imagine kuti ndini mwana wangu oita accident ombva afa, izera rako ndombva ndaregedza kunomuviga nekumutora kumochari ndotora iwe ndoenda newe kumba kwangu. Unonyatsoona kuti heuno mai vanofunga sepambi, because pfungwa dzacho hadzisi kushanda, because kurwadziwa kwemwana afa hakureplacewe nemwana abiwa. Vaendapo mambo zvikanzi izvo ndakucheka nepakati vaite 2 zvikanzi mambo ngaachekwe. Vaireva kuti kudii? Vaireva kuti izvo kana ini ndisisina newewo hausisina, shaisana. Kusvika imwe pfambi yanzwa mudura uchirwadza ikati no Mwari mambo mupei
Here is the moral of the story. Ndakukudzai vana vangu momva maenda kunorara. Number 1, iwewe murelationship yako yekutanga wakaita upfambi. Hapana kwanga usingakiswi. Hapana nhengo yemiri yanga isingabatwi. Nedzimwe picture dzeusina kupfeka wakatumira. Zvino pano pawauya panobikwa vana mai. Pakubikwa kwana mai manje tiri kuti murelationship yauri ukaramba uchirarama sepfambi hamuna kwamunosvika. Nekuti poto yawagadza pamota haisisiri yemahumbwe. Kosei munhu ane 26 years uri kuita mahumbwe nesadza revana. You are thinking like a prostitute when you are in a relationship of a father to be. Uri murelationship nemunhu anofanirwa kuita mai vemba. But muna mai vemba wagadzira pfambi. Hausi kuona here kuti iwewe uri kurara sechipfeve iwe wabereka. Vanangu hamusi kurealize here kuti at times in life you have to be smart. Panonzi nebhaibheri vanakomana nevanasikana verima vakachenjera kudarika vanakomana nevanasikana vechiedza. Ndosaka pfambi zhinji dzichiroorwa vanga vari muno vari vachisara. Pamusana pekuti kana pfambi ichinge yauya inoziva kwekunakirwa nekwekuita serious business. But iwewe manje paauta pako ndo paunogochera nyama. Unowachikarangayo kuti same outa pauri kuziva kuti apa ndo pachabva chikafu chevana. You can't even iwe ingapfambi wani dzikaona mudhara ari serious dzinoitawo serious. Haumuone muna Second Street, haumuone kubhawa, haatumire manudzi, haamhoresane nevanhu vese vese, haagane nevanhu vese vese. Pamusana pekuti she is now thinking like a lady. Because anoverenga zvakanaka. Vana vangu imimi chinonetsa ndechekuti marelationship enyu majokes. And God cannot bless. Kunyange ukaroorwa poto yafanirwa kubururwa nezuro inonoburirwa mberi. Nekuti zvisingakomborerwe naMwari hakuna uchazvikomborera. Kumanga madii kutendeuka pachinhu ichi. Uti Mwari ndakaita zvakaipa. Asi kubva zvino handichaiti zvakaipa because ndoda kubuda poto iyi vana vadye. Haungararise pfambi wadecide kubereka. Do you know kuti zvinhu zvauri kufunga kuti zviri kukupa mamarks murelationship ndo zviri kuita kuti mukomana wako apostpone date rekuroora. Kukuda anga achikuda asi zviri mauri handizvo zvaanoda. Iye unoziva kuti chii mwanangu? Kana pakanzi izvo imagine kuti wakagara muno mukomana wako kana achida kutendeuka ari kutendeuka kubva kwauri. You are the case your boyfriend yes. Zvekuti pakanzi pari kudzingwa mweya wetsvina pari uro waiwe Judy. Haana chimwe chikwambo chaanoziva chinofanirwa kupiswa pamusangano uno besides iwe. Ende pamberi paMwari zvechokwadi Mwari anotoziva kuti uyu munhu uyu anga ari Daniel uyu kudenga waisvika uyu ndiSamson uyu abvisiswa maziso naDelilah. Ende Delilah must go. Ende paanonamata kuti Mwari ndipei simba arirarare kuti zaiwe. And for some of you, hell will be full of your customers. Number 1. Number 2, maizvizive here vana vangu kuti nhasi uno mukashaya hanya neupenyu hwazvino. Mangwana mune makushandisa tsumo yekuti hakuna munhu anoti murume ndewangu ndewedu tese. Munoziva sei vana vangu mune zvivindi zvekuti mukomana wawakarambana naye aakudanana nauyu ari mufone book yako sabest pamusana pekuti uri kuita shaisano. Iwe unoti friend asi hazviiti kuti munhu ashamwaridzane nesadza. Sadza haizi friend yangu. Pamusana pekuti tadzokera
mukurarama sechipfere chekuda kukwana pasiripo, both sides, vakomana nevasikana. Zvikadaro vana vangu, munodzivisa Mwari kukukomborerai. Basa remusangano uno nderekuti iwe ukomborerwe, ini baba vako ndofara. Iwe ukomborerwe, ini baba vako ndofara. Maimbozviziva here vana vangu kuti sangano iri, youth yedu ikashaya simba, sangano raJesu rinoshaya simba. Tikaita musangano, totemba imi. Pakanzi paroda kuimbwa, totemba imi. Tikati mission to the cities, totemba imi. Tikati mari yekuita musangano, totemba imi. If ever there are people vatinotemba ndimi, ko zvinofamba sei kuti mari yemusangano yakasengwa noumwe mukadzi mumusoro make kuchitungwiza? Kuti une shuwa here iwewe kuti wakakanganwa kubvisa chegumi pamusana pekuti wakatya kurambwa, and you think the day you say I do, you are bringing a blessing home. Don't you realize that your girlfriend has become your God? And she, without her blessings, there are no blessings from anywhere else. Number 4, vakapuwa mukana yakafanana vese vari pambi. Imwe ikati mweya wekubereka musauraye munhu. Imwe ikati ngafi. Semukana. Mwana wangu unombozviziva here, ndoda kutaurira chokwadi, kuti vanhu vauya pano vari worse than you vanogona kudzokera vaa better and you are worse than them. Hatidi kuramba tichitaura, zuva mave naro rakareba. Ndofarira nyaya. Sumukai youth, sei vachembere dzigere pasi. Youth sumukai, takuda kutonamata. Vanangu munozviziva here, panonyorwa umwe munyori achinyora kuRussia anoti kuRussia vari kunetsana, varikuda kutora mari yeRussia vaipe kuUkraine. Umwe mumiriri weRussia achitaura anoti the Russians are known kuti vanoteera pfuma yavo until they get it back. Saka namuda torai, but muRussia asiyane nepfuma yani yake achaiteera kusvika aiwana. Naye mwanangu ndoda kukubvunza, ukadanana nemukomana kana kuti ukadanana nemusikana nerelationship isingadiwe naMwari, Mwari anozopinda pamapapi? Ndiri kubvunza imimi. Hausi kuona kuti muri kunetseka kuti Satani anoramba achiti vane zvinhu zvani? Vane zvinhu zvangu. Vane zvinhu zvangu. Vane zvinhu zvangu. Zvanga sina kunaka here kuti usave nezvinhu zvemuridzi? Zvanga sina kunaka here kudzorera hembe dzevaridzi? Zvanga sina kunaka here kudzokera zvuma zvevaridzi? Zvanga sina kunaka here kudzokera kuipa kwevaridzi? Zvanga sina kunaka here kupa Satani zvinhu zvake? So that when you walk out of this room, you know kuti hakuna umwe achakupa kunze kwaMwari, and when God gives, he gives permanently. Vana vangu, hakuzi kukuomesera kuti tizai zvakaipa, hakuzi kukuomesera kuti tizai upombwe, hakuzi kukuomesera kuti nezera rako ira ufange unge une mukomana, hakuzi kukuomesera kuti mboronga upenyu first, hakuzi kukuomesera kuti seek God first, hakuzi kukuomesera pamusana pekuti zo life is spiritual. We need God before everything else. Vana vangu, rwendo runoda Mwari. Varipo madokta ari pano asina basa, aripo mainjiniya ari pano asina basa, aripo mascientist ari munyika asina basa. Mwana vangu, degree risina Mwari haribetsere chipepa. Rwendo urwu nderwemwewo, asi vaDhagoni vanopira zvakanaka. Dhagoni anovaitira zvavanoda.
vezvikwambo vanopira zvakanaka, zvikwambo zvinovapa zvazvinoda kwekwanguva kapfupi, asi vane zvinogara hamupiri. Why is your altar empty? Why? Ndiri kubvunza imi kuti iwe usati wambobvisa chipo mundiro yechipo kana kamwe gore rino, foni yako haipere airtime. Who is your God? Tine mwana akashaika kwedu uko kuBluffville, akanga ane cancer musikana iyeye, airwara necancer zvekuti she knew she was dying. Ndoda kumbosiya zvimwe zvese zvaaita because ndiye aive musavadha ega kumba kwavo. She knew she was dying. Unoziva here kuti achirwara akufa akaenda kuchildren's home, ndokuona vana vachitambudzika, akaadopta mwana. Murwere akanoadopta mwana waaichengeta pamazuva ake mashoma. You get what I mean? Imagine kuti denga raari kuda kuenda ndo raari kuda kuenda iwewe, wekuti ukanzi namai dzoka na6 haudzoke, wekuti nyange ukanzi suka poti hausuki. Unoziva akati achifa vabereki vake maRoman Catholic vakati izvo uyu haavigwe nemaroma because uyu musavadha. Why? Because anokunda isu tese. Vasingade munamato vanoziva kuti zvinhu zvavo zvakabhalansa, garai pasi. Pastor Tunhira vari kuda kuti tinamatira. Vanoziva zvavo zvakabhalansa, garai pasi. Inini ndinoti vana vangu, poto ndaiburwe isati yatsva. Hameno kuti munondinzwisisa here? Poto ngadziburwe dzisati dzadii. Ngatirege kurarama sezvipfeve Ishe wakamirira, kufungira kuti areka tichazoidana patinoda, asi panguva yekudana areka tanga takanyarara. Baba vedu vanodikanwa vari kudenga namuponesi wedu Jesu, toda kutendai nenyasha dzenyu huru kwatiri. Matitendera teerera kureva kwenyu, marevanya nomurandarume hapana chamasiya. Tanzwa nenzeve kuti kudenga kuna Mwari. Madekwana ano tazviririkisa nokusimuka, tikaramba takamira panzi vanoziva zvakanaka zvavo pavagara. Chatimisa Mwari kuziva nzira dzedu namabasa edu. Mungarambawo makatitsamwira here Mwari. Hamungatiitiri nyasha panguva dzakadai. Hongu takaita noupenzi Mwari, asi tinodzoka pamberi penyu. Kana zvakamboitika kuti chifeve chainzi Rakabi chaizikamwa nomukurumbira pakupedzisira chakandogara pakati paIsraeri chikapinda mubhuku ramagamba, Mwari wokudenga varipo vakadarika vakava sezvifeve, asi vanoti havachadi kuva sezvifeve, vanoda kupinda mubhuku ramagamba. Shoko renyu nderazvokwadi. Vakanga vachitaurirana vaitaurirana, Jehovha akanzwa akateerera, bhuku rechirangaridzo rikanyorwa. Tonderaiwo vana ava mukuzvitemba kwavo kwamanheru. Panze pebhuku rechirangaridzo mazita avo awanikwe mubhuku roupenyu. Maita Baba nomurandarume wenyu wamakachengeta this far, kuti agone kureva nokurayira basa venyu. Vazhinji vakapumuka, vamwe vamire pakati pavo, mafoni hamunaumira zvakanaka, ndangariro dzavodzwa nechivi. Yangova Christian norm or family norm kuva mukati mesangano iri.
taishuwa kuti tive maKristu azokwana. Tirege kuva mabelievers but be Christians. Maita baba nokutizwa. Maita nokurerekera nzeve yenyu kwatiri kuti mutiregerere zvikuru muaawa matsvene zuva reSabata. Shoko renyu rinoti nzeve yenyu haina kuremerwa kuti murege kunzwa. Inzwai kuzvidemba kwomwe nomwe nekuvasingarevi nemanzwi anonzwika mukuzvidemba kwendangariro nokuzvidya mwoyo. Gadzirai pfungwa dzedu tirege kuderedzerwa nomuvengi nokuti muri Mwari vanoregerera. Kuda kwenyu kuti Mandara nezera reJesu tinonamata. Amen. Amen.